Masquera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kutanga kakokuya pa ino channel. Please don't forget to subscribe. Kana uchingwa garoga subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takuigira inyaya ReTruck Raita beer hiro radona pa roundabout iri along airport road muri Zimbabwe. Pani video da kuratidzai vanhu vachimhanya vachicollecta doro rangaradona muri Zimbabwe. Vamwa free beer muri Zimbabwe pa video iri. Toti muzvionere mega muri Zimbabwe. Truck iri kunzi rangaremerwa saka pararida kutena pa roundabout daluza control varadonedza imwe yestock yange yakatakura muri Zimbabwe. Toti muzvionere mega pa video iri kutera muri Zimbabwe. Wapaka wakutodzikawo. Nemadhara nyama. Nempostori. Ayo zvine zvedheuta zvine kuti mayemuzere.